Ati doctor ungagara nemari yangu gore. Apa phone mwangu hamuna juice card nini ndogara nechina mari. Mani taka kuti umbata chakatanga chitanga kuti umbata kabata. Ai, kuti ndidzimira nefoni. Kuzondidzimira nefoni. Ndozvo ndisikadi izvozvo. Unondora nyamushi. Sabona nyamushi yangu inotobuda nyamushi azitomboiti izvozvo. Ya uripo inotobuda nyamushi. Zvakawanda mfana. Hey, Umashi weshe kubva mangwanani shamari ndikufonerwa ngevantu vezvikwereti vari kude mari dzavo apa. Hey, pakaipa. Sine chikuri toda ngoma. Shamari unotaka kupona mukanyi munomu mfana wangu mukanyi munomu. Nzara inonga itobata manje ndadzima nefoni kubva mangwanani shamari. Chakachaya wangu chakachaya. Kwereta zvinoda musakwereta sine chidaro. Panonga pakashata muning'ina. Unonga chidonga upona muning'ina. Hey. Ndinofurungudzika. Mfana ita hapana ngoma ita hapana. Bagara apa nechihembe chakaita blue basi. Yangu nyamushi inobuda zvava zvikusi anozi doctor kuchipitari. Ine handizi kuzvakadaro ini. Bonipo. Yes mfana. Ya, dzise mimi. Ya, unoti doctor uri peri. Maita mnyama doctor vabuda mangwanani. Wendaona ndechirinyesa apa nechihembe cheblue apa. Mukoma ako apanayo. Mukoma apana. Une serious? Ndine serious. Kuma mbatso mu. Mbatso muna mukoma buda mangwanani. Zvakanaka. Kana uchiti apana ere? Azvina basa. Ndrugara panapa. Ina ndibvi panapa nyamushi asati auya. Zvekuti anozi doctor nabasa nazvo ndora mari yangu nozi mavhurungudze ndosana vhiringidza zveshe panapa. Handizi kumati zvakadaro ini. Mungaite nyikuda simukoma apana. Saka ndaira. Ngozvaro unovhurungudza nani? Ndobhu rega zvarakatodzara ntamo ine ndoda kuona kuti mari inongoda kungoleswa ndotodawo zvimari chekuti nditoonawo ndadini. Munhu unoda kutondinesa. Burongo mogodza anobva ari muzvimakwenzi mumabhanana unotongoitwa anovhurungudzana zvovhurungudzana zvega kubanze. Totozvivatira muno ndovata mbatso mangu muno kana kubira ndiri muno kana kuwata yangoedzerwa mangwani kagare. Ana mari ndo ndovata. Ezvake zvokuvhurungudza ngezvake zvodena unovhurungudza ina nedhobhu rake neburongo dzekwamai yake kuno. Na mari. Igano bumwambura mphazo. Mukumachinga. Dating kuzasuku mfano wamu zvisine dating. Sakini mukwadiza kuti makuda kubunza kuri wakunzere. Achiri kwero koma. Ariko be. Shanda angafunga mukabudini hasha dzainadzo. Ai burongo chete apana zvozikanwa. Unozomenza kujerera koma musanga kudaro kwenda. Kuara mfana wamitakuara. Ndotoitira pashe papa. Kuti ndingoita kana plastic. Aiya mfana. Pakaipa mfana wami pakaipa. Iya ndotobuda mfana. Nkoma msaro. Ndobuda mfana. Ndobuda mfana. Ndobuda. Simufungiswa ndizvo. Yo mtare. Chi. Ndaida nyasha mwana ndakona. Mariam. Mari yako watari wati handipo. Watari wakare uti handipo. Ndrukona. Mavhurungudze. Ndrukona. Ndinopenga ndimamdoke ndrukona ere. Handipo. Handipo. Another phone to bring you